Sorry hama kutaipa zvimwe zvacho zvinondiremera nekuti nyaya yacho yakakura, asi toda kuti isvike pakuti New Testament church yakatanga sei. Ndo patinowana nyaya yerudo yavhunzwa naSisi Eunice. Saka nyaya dziripo ndedzekudayo. Tikabata Matthew 17 panotaurwa nyaya yekuti Jesu akakwidza nevadzidzi mugomo reMiorivhi. Asvika mugomo, pane chiratidzo chakaonekwa mugomo iri. Chiratidzo ichi chakaonekwa chakaita seizvi. Mozisi akaonekwa mugomo iri nevadzidzi naElijah na Jesu aripo. Ndava Mozisi anga akamirira murairo, Elijah akamirira chiprofita, Jesu akamirira uvepo hwaMwari. Asi nyaya ivapo ndeyekusarenda ngwanda dzavo. Haleluya. Mozisi aisarenda murairo wake muna Kristu, kuisa murairo pana Kristu kuti inini pangu basa ndapedza. Ndo yakaitika paTransfiguration kuti pangu basa ndapedza. Saka tiri kuti muviri waKristu kana kuti waJesu ndo wakazova muviri wezvivi ari muOld Testament. Saka tiri kuti paakararama panyama achifamba nevadzidzi, muviri wake wakanga uri mufananidzo wezvivi. Saka ndiye anga atakura zvizvenyika. Ndava Mozisi ari kutosarenda ngwanda rake kuti ini pangu basa ndapedza. Saka chava chiratidzo chekuonesa kuti murayiro waMozisi waiswa muna Kristu. Kristu ndiye autakura kuti aende nawo padanda, sezvaigara zvichitaurwa kumurayiro nekuvaprofita nekumapisarema kuti kuchamuka murume anonzi Kristu anofanira kutambudzika agofa. Kana achinge afa pacross omuka nenzira itsva mhenyu yaakativambira nekupinda kwake pachidzitiro chetembere ndiyo nyama yake. Saka kufa kwake kwaitiburitsira murayiro mutsva waakaudza vadzidzi vake pana John chapter 13 verse ya 34 achitaura kuti ndinokusiyirai murayiro mutsva kuti mudane, murayiro werudo. Saka tichabata nyaya dzacho kusvika pakazotanga chechi Kristu afa, pachitanga chechi yomweya, New Testament church inopindwa nematangwe, vanhu vakatenda kushoko raKristu vanorarama muzvokwadi yake, vachifamba murayiro werudo kwete murayiro waMozisi. Ndava Mozisi akasarenda murayiro uyu ukandoroverwa padanda. Nekuti tikanzwisa murayiro waMozisi haugume pa20 bedzi, asi murayiro unosvika kuma 613. Mosaic law inonzi yakafa nekuti yaiuraya vanhu. Saka yakatakurwa naKristu ikafira padanda kuti vanhu vapuwe murayiro werudo anova Kristu. Saka Paul akuijekesa paRoma apa anoonesa kuti nokuti zvakanga zvisingakwanisiki nomurayiro pakushayiwa kwawo simba nokuda kwenyama, Mwari pakutuma kwake mwanakomana wake nemufananidzo wenyama yezvivi, nokuda kwezvivi wakapa mhosva zvivi zviri munyama, kuti zvakarehwa nomurayiro zviitike matiri isu tisingafambi nenyama asi nomweya. Saka tiri kuti New Testament church ndoyomweya, iyo yakanga iri yenyama ndeyenyama. Saka tiri kuti Jesu ari panyika achirarama ari mukufamba kwenyama, muviri wake wakanga uri wezvivi, kuti kana uchinge waparara pacross vanhu vafambe muchechi yomweya, kureva kuti chechi inotungamirirwa nomweya. Ndo paanoti kuna John chapter 14 kuyagwe, it's John chapter 16, hazvigoni kuti munyaradzi adzike kana ndichiri panyika, nekuti munyaradzi anofanira kuzouya, handigoni kusiya muri nherera. Munyaradzi anofanira kuzouya akunyaradzei nekukuzivisai zvose zvakawanzika, kuti zviburiswe pachena kuburikidza mumweya uyoyo. Saka zvakanga zvisingagoni kukwanisika nemurayiro kuti tikunde zvivi. Pakanga pasina authority yekukunda zvivi nekuda kwomurayiro. Ndava murayiro waimanikidza munhu zvisingabvi pahana. Saka tiri kuti hatigoni kurambidza munhu kuti usaba kana tisina kumupa Jesu. Ndava munhu anopuwa Jesu, ana Jesu, Jesu ndiye achamuudza kuti akubiwe. Ndo pane musiyano wazvo. But kwaMozisi kwaitonzi munhu akaba
judgment yakanga iri yekutaka nematombo. Ndava kwaKristu akiitwa izvozvo. PaKristu munhu anoparidzirwa Kristu ogara naKristu. Kana ava naKristu, Kristu ndiye achamuziisa zvakavanzika, zvakanaka nezvakaipa, orarama mune zvakanaka. Saka murayiro zvawakashatira ndezvekuti kana munhu aba, mutemo wawo waifanira kuti judgment munhu iye atakwe nematombo kana kuti aurawe. Kana munhu akatuka mubereki aifanira kupuwa judgment yekutakwa nematombo. Ndo kushayiwa simba kwawakaita svika Kristu auye pakurarama muto wenyama, ari munyama, nyama yake iri zvivi, akatakura murayiro waMozisi. Saka tiri kuti nyama yaKristu, murayiro waMozisi, ndo unonzi wakandourawa pakrosi. Ndava murayiro zvivi, ndobva wandourawa pakrosi apa. Saka kuurawa kwawakaitwa pakatangwa chechi yomweya, chechi isingafambe nenyama. Asi inoti kana munhu aparidzirwa Kristu akatenda kushoko rake, akuziviswa zvakanaka nezvakaipa, ofamba mune zvakanaka. Ndava haachaudzwa kuti usaba, nekuti kana munhu ukamuudza kuti usaba asina Jesu, haatende, haagoni kurega kuba. Nyaya dzacho ndichangodzimhanya kuti tikasire kupawo vamwe mukana vashumire evhangeri, nekuti shoko raMwari rinonzi rinofanira kumedurirana. Saka mukabata chapter iyi muchaona pandaisa mumavara matema apa, panoonesa kuti Kristu paakabayiwa nepfumo ari pakrosi pakabuda mvura neropa. Saka zvinhu izvozvo zviri zviviri ndo zvatiri kuti ndo zvinogadzira testamenti. Ndava testamenti iyi yakaitwa neropa. Po vanoidudzira kuti hakuna testamenti inopupurirwa pasina ropa. Chero Mozisi achigadzira testamenti akatoita neropa. Ndava achizosarendera Jesu ngwanda rose, Jesu achisara ari yechibereko chekutanga panyama muOld Testament. Nekuti kuti nyama yaJesu ndiyo sungano yekutanga, nekuti ndiyo yakazotakura zvivi. Saka muchaona manje kuti ropa riri apa rinoburitsa nyaya yekuti ndiro rakagadzira sungano. Ndichaburitsa chapter pazasi apa inoonesa nyaya yekuti sungano inopupurirwa neropa ende yakatangwa neropa, kuti inzi sungano itsva, ropa richiparidza mweya mutsvene. Sati kuti ropa iroro ndiro rinodudza kuti shuwa sungano itsva inotungamirirwa neropa, inotungamirirwa nemweya mutsvene. Mweya mutsvene chiri chisimbiso chekududzira zvakavanzika zvaKristu, kuti vanhu vatendiswe kuna Mwari. Saka po kuti nokuti apo pane testamenti panofanira kuvapo nerufu rwaiye wakaita 17. Anonyatsa kujekesa kuti nokuti testamenti ine simba kana vanhu vafa. Saka tiri kuti kuva nesimba kwetestamenti Kristu vachinge vafa haitongove nesimba kana wakaita achiri mupenyu. Saka tiri kuti simba retestamenti nekupupurirwa kwayo hunge Kristu vafa ndokuti pane testamenti. Hazvigoni kuti titi pane testamenti kana Jesu achiri munyama, kuti nyama panguva yake ndo yaiva zvivi. Asi sezvo testamenti ichinzi inopupurirwa kuti vanofamba mairi vafambe nomweya, haigoni kuitika kana Jesu asati aenda kuna Baba, mweya munyaradzi adzika, azouya muchisimbiso chababa wake. Saka Paul akaijekesa kuti testamenti inoitwa kana akaitanga achinge afa. Alright, regai tinzwe kuti saka Kristu vafa chii chakazoitika. Saka chinzwa zvaanotaura pamusoro petestamenti nenzira itsva mhenyu yaakambovimbisa paya patataura John chapter 13 verse ya 34. Inzwa zvaakutaura Paul kuvaHebheru. Naizvozvo hama dzangu, zvatingatsunga kupinda panzvimbo tsvene neropa raJesu, zvatingatsunga kupinda panzvimbo tsvene neropa raJesu, 20 verse, nenzira itsva mhenyu
yaakativambira iye nekupinda kwake pachidzitiro chetembere ndiyo nyama yake. Saka zviri kunzi Kristu pakufa kwake achimuka mumweya ndopaakativambira nzira itsva mhenyu yatinofamba nayo. Nekuti ukambonzwa zvaanotaura kuna John chapter 8 vhesi ya 12 anoti ndini chiedza chenyika, anofamba mandiri hatongofambi murima. Saka nzira itsva iyi ndiyo yaari kuzovamba mushure mekunge nyama yake yarovererwa padanda. Ndava nyama ndeyemurairo iyi, murairo waMozisi waakatakura vasangana pa transfiguration pa Matthew 17 mugomo reMiorivhi. Chionai manje hama kuti nzira iyi iri kunzi inofamba nomweya. Ndava murairo ndewerudo. Nekuti tikadzoka kumashure kupa Roman chapter 13 vhesi ya 9 inotaura kuti zvose zvekuti usaba, usauraya, usapomba, usachiva, usavenga zvakabatanidzwa pamurairo umwe chete werudo. Saka kubatanidzwa kwazvakaitwa zvemurairo waMozisi izvo ndo zvakafanana nezvandataura patransfiguration kuti Mozisi akauya akasarenda nyaya dzake muna Jesu. Saka tiri kuti nyaya dzose dzaMozisi dzekunzi usa pese patinoverenga tichiti usa pakanzi usa zvakabatanidzwa mumurairo werudo. Saka Mozisi akasarenda nyaya dzake muna Kristu kuti tirarame mumurairo umwe chete anova Kristu. Saka murairo wedu watakapiwa ndiKristu kuti tidane maari. Alright. Haleluya. Regai tinzwisise imwe nyaya futi ipapa pamusoro pemunhu anotendeukira kuna She, kuti kana achitendeukira kuna She chii chinoitika. Ndava anoberekwa akafa, but paanoenda muna Kristu ndo maanorarama. Saka munhu anoberekwa akafa orarama muna Kristu. Regai tinzwe kuti chii chinoitika kana munhu akupinda muna Kristu. Paul akuti asi ndangariro dzavo dzakapofumadzwa nokuti kusvikira nhasi chidzitiro ichi chichiripo pakuverengwa kwetestamendi yekare changa chichifanira kubviswa muna Kristu. Asi kusvikira nhasi kana Mozisi achirahwa chifukidziro chiripo pamwoyo yavo. Zvino kana munhu achitendeukira kuna She chifukidziro chinobviswa. Saka nyaya dzatinoda ndedzepa 16 vhesi apa. Ndava Paul asi kurambidza kuti Mozisi arahwe, asi kuti ari kuti izvo zvakanyorwa hazvifaniri kuverengwa zvakadaro kana kuti titore matsamba eOld Testament ari mambishi. Anofanira kuti adudzirwe tibude naKristu. Saka tiri kuti kana tikamaverenga ari mambishi zvaitaurwa kwaMozisi murairo, saka tinenge tapa vanhu murairo, iwo murairo uchinzi wakafa. Saka tinofanira kubuda naJesu mumagwaro. Saka Jesu kana tichinge tatenda kwaari akatazara mweya mutsvene, tinofanira kuva nezvizaruko zvekunzwisisa kuti Jesu anomukira murugwaro rwose. Kureva tikabata nyaya yaIsaac tinotonzwisisa kuti is a type of Christ. Tonzwisisa kuti chii chaifanira kuitika, kupikirwa kwake kwaakanga achita segwayana raitorwa richinzi aende naAbhurahama andoitwa chibayiro. Tinotonzwisisa ndi Kristu nekuti Kristu wakawa gwayana rakaiswa pamberi pavaprista, riri gwayana rainzi rifire vanhu. Saka muri kuona kuti kuna Isaac haina kuzobuda nyaya yacho ichiburitsa kuti Isaac afa, asi pakaitika drama rekuratidza kuti Kristu anofanira kufa. Saka Isaac uchimuona paya achizonzi Abrahama kutendeka kwako ende uri baba wamarudzi nekuti watenda, achiparidza kutenda. Inyaya yekuti raiva drama rekuratidza kuti naKristu anofanira kuzviitwawo. Saka tiri kuti Old Testament hativerengi togoitora yakadaro toidzimika tisina kuburitsa Kristu. Saka zviri kunzi kana munhu achitendeukira kuna Kristu chifukidzo chinobviswa. Ndava chifukidzo murairo wogara zvako murudo. Saka murudo urwu rwatiri kutaura tichazorubudisa pazasi apo taakutaura kuti rudo urwu nderwupi uye rudo ndiani. Ndava rudo hake ndiKristu. Ndakutendesa hama, ndakutendesa watsanangura zvandanzwisisa. Old Testament tiri kuti idrama. Ndimi mune
makatora picture yemusikana wamakapfimba pagroup. Picture imagara nayo asi mamuchitaura naye kuEngland ndokwaanga ari musikana uyu. Saka musikana uya abva kuEngland adzoka ava masvingomo. Mamuona imimi musikana uyu matova naye. Hazvichagoni kuti murambe musikana uya wamatoona iye chai muchiti ndoda piki iri randaingova naye, randaingova iri piki randagara ndakaona pagroup iri. Moramba muchiti ndo ramunoda. Iye matomuona atouya iye pachake wamaitaura naye. Saka ndo zvayakaita. Old Testament ipikire musikana anga ari kuEngland, but paakazouya hatichagari mupikiriya, taakugara pamusikana wache ye. Ndo zvayakaita. Saka tiri kuti munhu atova naye Kristu wacho ndio atova nemusikana wandapa example. Munhu iyeye haachagoni kudzokera piki. Saka Kristu uya wava naye ndiye achamudza zvokuita. Ndava Kristu uyu ndimweya mutsvene, ndiye achamutungamirira pazvose kuti asarasika, azivise zvakanaka nezvakaipa, nekududziriswa zvakawanzika, nekutsanangura magwaro kuti vanhu vatendiswe. Saka urati kana una rudo wacho uyu, rudo uyu manje uyu ndiye anoita kuti iwe usada kuhurira musikana wako, usada kuchita musikana wako, usada kuvenga, usada kuuraya, usada kupomba, usada kunamata zvifananidzo, usada kutuka vanhu. Ndirudo. Ina handigoni kuti ndikuudze kuti musauraya kana tisina kukupai Jesu, nekuti kana musina Jesu munototi muuraye chete, nekuti ndava munotobreka mutemo uyoyo. Saka kubatanidzwa kwawakaitwa parudo, hatigoni kupatsanura rudo rworo kuti tidzoke kuna nausaba. Ndava zvose zvakaiswa murudo zvikanyudzwa mushoko iri. Saka shoko iri chava chiumbwa chimwe anova Kristu. Hatigoni kumubreka, tikabreka taputsa mutemo waMwari, nekuti ndiye Mwari, tatonamata zvifananidzo. Saka rudo hatigoni kumubreka sezvaimboita vamwe vachiti tinogona kuita expansionize yekuti zvakabatanidzwa parudo zvacho izvo tizvibreke, tinongodzoka futi bheki. Hatidzoki bheki muna Kristu. Muna Kristu tinoita perfection tichienda mberi, tinokwaniswa tichienda mberi. Saka kupurira kwedu pakudzidzisa ndokwe kupurira tichienda mberi, rudo ruchizadzwa. Saka ndichaisa machapter erudo apa anoratidza kuti type yerudo rwacho yakaita sei, kuti kana iri pamunhu, munhu atadzire Mwari. Haleluya. Saka chiona tsamba dziri dzandaisambira apo, Galatians chapter 5 verse ya 22 to 23 neVaKorinde. Munyatso kuerenga makateresesa munze kuti kana zvinhu izvo zviri pamunhu, munhu angakwanisa here kuchita mukadzi wake, kana kuti kubira vanhu, kana kuti kuvenga. Ndava zvikwanisike, nekuti munhu ari kurarama pamachapter maviri aya andaisa ndiye Kristu wacho. Saka Kristu uyu kana unaye haugoni kuita zvisakakwana, nekuti iye pachake kana avapo pahana yako anobvisa zvose zvisakakwana, osiya hana yachena. Chinzwa zvarakaitwa. Zvino chibereko chomweya ndirwo rudo, nomwoyo murefu, nomunyoro, nokunaka, nomufaro, norugare, nokutendeka, nounyoro, nokuzvidzora. Hakuna murayiro unodzisa zvinhu zvakadai. Pana Korinde apo, rudo runo mwoyo murefu, rune mwoyo munyoro, rudo harune godo, rudo haruna manyawi, haruzvikudza, haruiti zvisingafaniri, haruzvitsvakiri zvarwo, harutsamwi, harune zvishura, harufariri zvisakarurama, asi runofarira zvokwadi. Zvokwadi yacho ndiye Kristu. Saka tiri kuti zvokwadi wacho ndiye Kristu. Saka kuziva zvokwadi nokuirarama uri murudo.
haugoni kuudzirwa kuti usaba kana zvinhu zviripo izvi. Ndava kana usina Jesu manje chero ukanzi usaba unongorega. Izvi munhu anogona kunzi pfeka mask, but kana unogona kutobiridzira kutoisa pasi pechirebvu chako usingadi kutoipfeka zvakanaka, kureva kuti mutemo haugoni kuponesa munhu. Ndosaka zvichinzi kutenda asati asvika zvivi zvakanga zviri munyama, pakanga pasina authority yekukunda zvivi, asi kutenda zvaakasvika anova Kristu. Aitaurwa pana Roma chapter 3 ndiye Kristu iye akuti kana agara mauri anokuzisa zvose zvakanaka. Saka ukanzwa John akuti nokuti murayiro wakapiwa naMozisi, murayiro wakapiwa naMozisi, ari kuburitsa ipapo kuti iye chake chaakauya nacho Christ inyasha nezvokwadi. Only that. Murayiro wakapiwa naMozisi, asi nyasha nezvokwadi zvakauya naKristu. Saka nyaya dziripo ndedzekuti kana tichiruramiswa nemurayiro, Kristu wakafa pasina. Kana tichiruramiswa nemurayiro, nemabasa omurayiro, Kristu wakafa pasina. Kana tichiruramiswa nemabasa omurayiro, Kristu wakafa pasina. Kana tichiruramiswa nemabasa omurayiro, Kristu wakafa pasina. Kana tichiruramiswa nomurayiro, Kristu wakafa pasina. Kana tichiruramiswa nemurayiro waMozisi, Kristu wakafa pasina. Takuisa chapter.